Nasi tabuda takananga kudhorobha reKaroi. Karoi it's almost 203 kilometers kubva kuguta reHarare. Karoi inowanikwa muMashonaland West. Mashonaland West. Aiwa, kuno kwatauya kuti tinge tiri tinombozokurukura nemwana komana anonzi iye Gilfine Chikanyi, uyo ane nyaya yake yatoda kuti tinge tiri tinokurukura uye tichinzwawo kuti zviri kuitika muupenyu hwake. Gilfine mukomana anoratidzika semusikana, kunyange kupfeka kwake kwese anopfeka semusikana. So toda kuti timbokurukura naye timbonzwawo matambudziko ari kusangana nawo munharaunda maanorarama ari. Aiwa, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page yakanzi Saint TV. And follow also our IG account Saint TV neku TikTok. Aiwa, and tinozvionera KuKaroi. Chida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano pa Saint TV. Sekukuzivisai kwataita kuti nhasi tiri kunoku kuKaroi. Aiwa, kwatauya kuti tizombokurukura neshamwari yangu yandakamira panapa nova akasanganawo nematambudziko akati wandei, zvisinei nekuti achiri mudiki. Handiti toda kuti tinge tiri tinombokurukura naye toona kuti tingabatsirana naye sei. Shamwari yangu wakadi zvako? Tiri nani. Muri yeZimbabwe ingada kuziva zita rako kuti unonzani? Ndonzi Gilfine Chikanyi. Alright. Une makore mangana? Ndine 15 years kuti na 16 ya 3 July. Alright. Alright. You'll be turning 16 this year. Alright. Kuchikoro uri form ani? Kuchikoro ndiri form 2. Alright. Rini? Last year. Last year. Meaning kuti unofana uri form 3 this year. Alright. Asi hausi kuenda kuchikoro kamazwani? Mazana handisikuenda kuchikoro. Alright. Chikonzero kana kuti dambudziko razoita kuti usaende kuchikoro nderei? Zvakaitika takidnapwa kuno Karoi taendeswa kuHarare. So pandangodzoka vanhu vangotanga kuti maticha kuti uri musatanist, zvauneta utange mugei, zvachiita zvakawanda wanda. So vakabva ndidzingwa kuchikoro. Wabva watodzingwa kuchikoro? Alright. Chikoro chaunodzidza chawaidzidza chinonzi chii? Champion Gwande Secondary School. Champion Gwande Secondary School. Alright. Saka vabereki kwakangotaurika izvozvo chete, chikoro chobva wobva watodzingwa chikoro. Mama wakamboudzwa here zvii zvakanatsoitika? Mama ye vakaudziwa mama. Zvaiita izvo ndachingosvika pachikoro ndakatanga kutonditi ye uri musatanist, ye uri mugei, maticha yese akatanga kutotaura, headmaster akatoti ndide kumuona pano. Ndozvaiitika. But patime yachona ndo yawanga wabva mukukidnapiwa pamakazodzoka? I understand kuti nyaya yenyu yakaripotwa kumapurisa. Vanhu vakanga vakukidnapa time yachona vakakwanisa kubatwa here? Vakabatwa. Vakaitwa sei? Vakasungwa kuno Karoi. Vakatosungwa. Vaiva vangani? Vangari 1. Alright. So chikonzero chavakangopa ndechekuti wewe kubva in fact pawanga usipo kutodzoka kwawakaita wave musatanist watova mugei? Alright. Mukufambawo kwaunoita munharaunda mamunogara, handiti nzvimbo yamunogara inonzi chii? Chiedza. Muchiedza, handiti? It's a middle density suburb, I understand. Handiti? Ndeapi machallenges waunosangana nawo kune vamwe vana, kune vanhuwo vakuru munharaunda maunorarama uri? Machallenges andosangana nawo munharaunda ndorarama ndiri. Ndotosvika kutofamba uri kutoenda mumashops oro mutown chaimo. Vamwe vanenge vachiti yanda kurohwa, vamwe vanoda uraiwa, vamwe vanoda kupisa, vanenge vachiita zvakasiyana siyana. So ini ndotosvika kutofamba chaiwo. Kana ndoda kutofamba ndotobuda nemafriends angu. Alright. Mafriends unotamba nevakomana, vasikana? Ndotamba nevasikana. Alright. Alright. So ndova unotobuda nawo? Ndova ndotobuda navo vatondimirira. Alright. So vanenge vachitoda kuroverei vanhu voda kurohwa? Kuti yeye unopfeka kunge musikana, unotaura kunge musikana, unoita kunge musikana zvese. But iwewe zvauri ndo zvawakatongokura uri? Ndo zvandakura ndiri. Alright. Ndatongosvika ndadaro. Alright. Watanga kuzoziva rini kuti iwewe of course uri mukomana but unofarira kupfeka semusikana? Ndi grade 5. Uri grade 5?
Alright. Kutoilet kwanga kusinga kunetse here uchiona vamwe vasikana vakupinda ukweyo uchifanira kupinda kweyo vakomana? Matoilets ndasingambopinde kuchikoro. Alright. Kusvika izvezvi haupinde, unotongobva wagadzirira kumba kuti nini zvangu zvatoperera kuno. Alright. Zvaunoshuvawo muupenyu, zvaunoshuvawo kuita muupenyu ndezvipi? Zvandoshuva muupenyu ndoda kuenda kuchikoro 1. Ndozvandoshuva muupenyu. Nekuraramisa vabereki vangu. Just because kumba ndogara ini namama nabhudhi chete. Alright. Saka bhudhi wako vanoti kudii? Ende vanozvigamuchira, vanonzwa sei nezvinotaura vanhu pamusoro pako? Abhudhi vangu vatongofa nevanhu vavo, vanenge vachitonditukana, vanenge vachitonditukana pese pandotodi vanongonditukana nenyaya iyoyo. Ndezvo vachitonditukana kuti ngochani ndisakana mbotana navo. Zvinova chinhu chinokurwadza? Zvinondidzimba izvozvo. Kuti mwana wamai vako anofanira achitokuprotecta. Dzimwe dzenguva ndiye ari kutotadza futi kumira newe. Ko amai vanotiwo kudii? Mai hapana zvavanoita, vanongozvigamuchira bhosi ndakani zvayo. Ndo vanotokutengera hembe dzaunoda kupfeka. Ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwa. Mwanakomana asi upenyu hwaanorarama huri kumushungurudza, huri kumurwadza nenyaya yekuti zoni community yatadza kumugamuchira zvaari. Vanhu nokuda kwemapfekero anoita, nekuda kwematauriro anoita, awo akazvarwa achiita, maitiro anoita, zvinova nzira yakazvarwa nayo iri kuita kuti asagamuchirike mucommunity maanogara, munharaunda yechiedza. Ndosaka tauya kuti tizokurukura naye, tizombonzwawo kuti anonzwa sei uye zvinomubatawo papi. Zvinhu zviri kutiratidza kuti zviri kutadza kugamuchirika kunyangwe nabhudhi vake vaanogara navo, vari kusvika dzimwe dzenguva pavari kutadza kugamuchira upenyu hwake, upenyu hwaari kurarama. Aiwa, ngatiendei timbononzwa kuti amai nevamwe vemunharaunda vanotiwo kudii uye mwana ari kugamuchirwa sei munharaunda.